paka Mbare. Apa pano padhuza. Mbiresi mushamukuru. Mbare baba mpembe nemuri yeZimbabwe. Mune dambudziko riri kunetsa rekuti izvo vanhu vakambokonana pakatombobatwa vemwe vana vakomana vaisifambira zvikati batai vanhu ava ndo vari kukanda matombo ava. Misha iri kuona kuita 4 matombo ari kukandwa achirova mahwindo vachiita sei pachibva pabatwa vakomana. So pakazoita laki rokuti vakomana vachiri vakabatwa kukabva tavakuuya mamwe matombo zvakare masikati machi vakomana vachakabatwa vari vakabatwa kuti havaziriwo kunotasa matombo kwarwa matombo asi kuwanikwa. Asi kutaura kuno kwandiri kuita pane mamwe matombo akachengetwa akarova mahwindo nemasipesa nokupinda saizi yematombo aya. So kunzwa kwamuri kundiita kutaura kwenyu kwandiri kuita zvoende ari kusvika akaputsika anongosvika ari kuona matombo aripo paruyadzi anongoona matombo aripo vozopinda azvichaitike futi. Saka zvai nguva yazviri kuita zvinhu izvi zvokuunza matombo. So havazi kuziva kuti zviri kubva kupi. Vakatanga vachiti vanhu but havazi vanhu. Asi ndakuchita tsvakurudzo vachindiudza handizotauri hangu. Nyaya iyi ndakaiona kuchitungwiza pane pari kutemwa nematombo. Even gore rakaipera ndakaita zvakare muchitungwiza mune imwe nzvimbo yataitoita nyaya tichitosvika kuti patakamira pana kuita nyaya iyi tinogona kutemwa. Nyaya yekutaura kuno kwandiri kuita zvakare munzvimbo yebudiriro 2 varipo vanhu zvakare vakambokonana pano mumwe musha chinzi vana venyu vari kukanda matombo kunoko vakamira zvakare matombo ndokuuya mamwe but kusina vanhu. Nyaya iyi zvakare muwater force irimo. Nyaya iyi zvakare kumabvuku iriko yekukandwa kwematombo pamamisha but vanhu vachiona vasingaonekwi. So handisi kuziva zviri kufamba sei. Asi vanhu ava vangoti pamba pari kukandwa matombo obva wasiya zvakadaro here pane here zvawamboitawo? No, iko zvinozvi pane dzimba dziri kuwanda 4 dziri pamwe chete ndo dziri kurwa matombo. Zvokufamba kwayo obvious vanhu vanotofamba but ichiri secret yawo havasati vataura zvokuti kunyange matombo aya dai zvaingoitika muri mumba mubedroom memunhu hapana kwanisa kuziva vaigona kusolva problem but izvo zviri kuitika panze panoonekwa nemunhu wese zvokuti munotombobvunza kuti mwana taona pakamira mwanapo kuno kwaya dombo asi mwana here. Saka zvinoita kuti zvisvike kuvanhu secret yevanhu kazhinji kunyange vakazviona vanogona kungoipedza iri yavo. Asi iko zvinozvi zvichiri kuitika here kana kuti zvakaitika? Zviri kutoitika. Manzwa kuti matombo aya akatokura kudarika musoro wababa Isabel asi vachinzi imonyari paguruwe monyari nemusoro wa so neimwe nzira asi nyaya yatinya ndekuti pari zvinozvo hatina munhu ati atemwa akakuwara. Kutemwa kwedzimba pamusoro pemawindo pamusoro pedzimba parofing baba ndo muri kutemwa hamuna munhu ati asi chiri kuvhuna kuti mamwe matombo acho anozodonhera mberi kwevanhu zira racho rakatoma kuti rikatema munhu here mahwari. So havasi kuziva kuti ari kubva kupi kwenyu wazvikwere kana kuti vari kuvanoziva kuti zvinongoitika vanogona kutiudza kuti kana vakamboita dambudziko iroro vakazoita sei vakazodii right munozobata baba Isabel vachakupai nhamba